Gift Ostallos Siziba, another a champion loyal to Nelson Chamisa under the Blue Movement. Aiwa Awe akademanda the release of the 78 CCC activists, including Senator Jameson Timba. Akati aiwa zvavakuitwa the government of Zimbabwe aiwa zvava inhuman, hazvisiri zvinoenderana nemarights emunyika yeZimbabwe. Saka tinapinda mashoko awainyora panapa paendo pake ndopandotibva wasubscriber wabva walaika wotina on the bell icon. Tipinda paendo pake anoposta picture ra Jameson Timba onyora chiti free Timba, ndobva auya anobvanyora chiti Honorable Timba and 78 others are appearing in Rotten Row court tomorrow, meaning today at 11:15 a.m. These citizens have been unjustly detained for holding a private meeting at Honorable Timba's residence. Zimbabwe is witnessing a blatant disregard for human rights and the rule of law. #free Timba, #free Avondale 78. Ndo mashoko ari kuya panapa achitaugwa naOstallos Siziba achiti aiwa zvakuitwa negovernment hazvisiri muconstitution, inoda kuti yava kutoviolata constitution pachayo. Vakomana vanongoya vongotogwa vonovharirwa wospenda the whole weekend. It is now more than 7 days, not nasi yatova Tuesday, yatova 9 days vari ngorimo pasina kana zvambotaugwa. Saka pine kume section medu kuti mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau yana Timba and the 78. Pine kume section medu, sano subscribe, kulike, chontina on the bell icon.